Taurisai. Ndakafarira pakuti takanzi tifambe. Nyaya yemasira atikaita ndeyekuti baba ava naamai ava, baba ava vakasisireti zvakaona handizvo zvamai ava kudari mukoma wavo. Isu tikati, a endai munofamba, baba ava vadzokere zvavanga vakaita. Handizvozvo baba ava? Saka nhasi vanotudza maresults vakaitidzwa. Patikafamba pationa, patikabva panapa hapana chichachinja. Mukoma wavo. Takafamba. Makafamba. Takafambira nyaya ibaba. Tipirei tizwa Toshiba. Wakaita nani Toshiba? Wakaita wewe? Wakadana Njokoza. Wana Njokoza. Njokoza ari? Ah, all right. Ane. Verenga chisi. Ndakafamba kumaprofita maviri, ndobva vatokutsiwana vakati ngatirege kufamba. Muprofita wekutanga akatanga nekubvunza baba ava nhau yebanga. Eh, nyararai. Mapurisa. Anenge wamunobata achitaura anouya kuno kuti toda mbudzi. Takaenda kumaprofita maviri. Muprofita wekutanga akataura nenhau yebanga achinongedzera baba. Baba, ndikuona muri kuita gakava mumba nenhau yebanga. Baba ava ndobva vatenda kuti banga zvechokwadi banga vanoriziva, asi jecha rakataurwa ipapo vabva variramba. Saka muprofita haana kuzoenderera mberi, akabva avati tichigara tiri vaviri, akapa muenzaniso akati tichigara tiri vaviri mumba, ndikaona chimwe chinhu, poto yaakana pamubhedha, ndinoti yaiswa nani? Baba vanobva vapindura ndikati inenge yaiswa nomwayo. Vatoti handisina kwandichakwanisa kuenda nemi baba, imi murire mukadzi wenyu pachena. Ndovaprofita wekutanga. Muprofita wechipiri akataura nenhau yebanga, akataura nenhau yeurwere yaamai ava, kuti amai ava nedzimwe nguva dzavaimboita dambudziko rekutevera. Amai vakabva vatenda. Akataura nhau yebanga, akati banga irororo baba ava vanoziva zvinangwa zvebanga, mawiro avakanga vaita navo. Ndobva atovatenda, akati baba ava vachizouya kumasowe vapote vachinamata. Ndobva zvakuguma zvakadati vakatakazomboenda vakatenda zvese. Zvese zvakataurwa, zvataita kuti zviitike zvakataurwa. Pamusoro changamire, dambudziko rakaitwa nemurume uyu nderekuti iye akauya wegani asina dzimwe hama dzake. Hama dzake takatomboedza kudzifonera kuti dziuye, hama dzake ndo dzakamuudza kuti auya. Iye murume uyu akauya wari wegani. Kose wanga wegara no. Wari kuHarare. Embere baba mukuru. Itai. Varume vanogara kuHarare. Kana ivo pandakatovafonera nezuro kuti nenyaya yenhasi, ndakafona kuvarume zuro kuti nyaya iyo, vakabva vati, "Ah, tinoronga nyaya dzemakuwa kumusha, saka toda kuti tigadzise mari takuvaka dzimba, saka kuti tikwanise kuuya manje tenge tiri busy." Asi waunobatsirikana maprofita akasi waunobatsirikana? Hai, nana chandakabatsira. Hausi wafambira kubatsirikana. Amai, murume wenyu chimure tadzoka panyaya. Hamuchakwanisi. Hamuchakwanisi. Imi mukusva kuti banga iri, kuti munhu ada kunditeya uyu, ada kundirova rukawo, ada kuteya nebanga, maura kugara maramba imapfuura ingona kupedza nekuda haungade kuteyewa iwe uchizviita. Pai chere, ipei chere. Banga rapanoizi dai uzvasa banga raringadzunai. Banga iri ndo rakangaza imba yako. Kana kutaura wataurisa. Murume wangu Shereni, mapira ipakuti ndishungurudza kwese kumaita, ndigara 2 years dzese ndineni ndisina chiri kuitika murume wangu. Ndakangozviita, ndakati a nekuti ndine chirema changu, but singazivi kuti ndiri musaiti mune zvimwe zvinhu zvamaita nekundishungurudza, kundipazira madhoo nekusasapota. Ibanga masiya, ibanga ndozoda kuti tiyere. Nebanga ramunondigundira pachena kuti banga iraitsvagire kumaita. Banga ndorapa zembe. Asi tovatendera kurambana zvavo. Garai nya. Iwo hauna hama yako yauya nayo. Mashirira ana vanoita sei? Sabhuku wavo vari kupi? Sabhuku wako ndiani? Uyo uyo akasatevera shiri rake munoita kuti sabhuku azive kuti aramba kuziva mutemo. Kumana. Unogara mazito wega. Varamba zvipa mutemo enda unosaina. Useshina nako ipapo. Unotora nehama dzako iwe. Sunga nyama takusunungura amai ava havasina munhu ava. Personal person havasisina. Ndinoda kubvunza panyaya yebanga apa kuti iwo kana wakateya muzukuru wangu kana iye akuda kuzoitawo musha wakewo pachezvakewo nomumwe murume banga iri harizofuti harizokanganisa here pamusoro pobanga racho ndozvandinoda kubvunza pamubvunzo wabamukuru wabamudiki wako. Haina nobvira ndateya banga harina kuzoita banga harina ka harina kubvira ndateya ndaitorishandisawo zvangu zvandishandisa kwete zvekuteya. Aiwa yapera ranga risati rashanda basa raro rakakurumidza kuonekwa.